Ezim socialite Mai Jeremiah vakabatwa chibharo mushure mekunge vanzi vauye kuzoita advert yezvinhu zvepa social media nezvimwe zvokuita mabrand ambassador what asi vakomana vacho vabatwa nana Tafadzwa Chidawa uye vane 50 victims according to evidence dziri kuthrowa around. As my victim ayanga tichika kuita come through. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Mai Jeremiah vanyora ivo vakati, I am shaking as I write this. I have to. Ndagurwa kunorira hama dzangu. My life, my whole livelihood has been broken. These two men have been hunting and chasing me for over 3 weeks, pretending to be clients. Pekutanga vakati, we are from elite driving school. Toda kuitirwawo advert. Ndikavaudza prize vakati, uyai tisangane. So my manager, who is my husband, took me to the meeting place in town. Takavamirira vakatanga kusadaira phone. So on this fateful day, musi wa 30 April, they managed to convince me kuti they were a company inoita zvema truck space. Vakati huyai mutown. Vakanditi handei ku office kwedu iri pa Eastleigh. Unfortunately on this day ndakandiri ndega and I did not think kuti vanga vari fake. But tichisvika ku alleged office kwavo, they ushered ndichifunga kuti office pandiri kuteuka kuti kozva mune mubhedha monya indobva yavhara door, blocking the way. Umwe wacho uyu anonzi Thabo achipinda nerimwe door kumberi achiloka, obva atotanga kuseka. The rest is they both took turns kundibata chibharo vachindithreatena kundiuraya. I have since reported to the police and received medical attention from Edith Clinic in Mbare. Court date is set for next week. I had to engage Tafadzwa Chidawa and Clara Manyepera kuti vakasike kubatwa because I was fearing for my life. I still am nekuti they threatened by saying we work for high offices, we can find you, and they pulled out my birth records and claimed kuti vanga vane pfuti. I have more to share, but zvirikunzi they did it to more people. So ndaikumbirawo, if you were also a victim like I was, please come forward. Their phone book has more than 50 contact avakaitira zvinhu izvi. Munogona ku contact Matrix private investigations or co-manager wavo Victor kana hotline yeMatrix. My husband and I will not be taking any calls. Please bear with us. Zvinhu hazvina kutombotimirira mushe, mazvita yenyu. Inguva inorwadza kuna Mai Jeremiah, chokwadi tinomira nemi panguva yakaoma kudai. So we actually appreciate you for coming through or coming forward kuti mutaure nyaya yakadai. There are so many women vari kubatwa and they are suffering in silence. At least mama socialites akaziva kuti hapana maadvert ari kuitwa nezvimonya zvechinherera izvi kaizvi zvinobva zvangobatsira vakawanda. As women, this makes it harder for us to survive when we are working in a jungle which has such dangerous predators waiting to pounce on us. I shudder to think what other girls and women trying to make a living and live out dreams of being influencers, models, whatever, go through when they go to call out for jobs. And they are scared to speak out in fear of backlash and not having anyone to turn to for help. We live in a dangerous world. This news has made me so sad to read. Sending hugs to you, Mai Jeremiah. May justice be served fully so we can take at least one step closer to being safer while trying to earn a living. Message dakadza kudai kubva kuna Chamvari ari kuti guys pakatoipa ava vanoda kudopfekedzwa mataya here kana kuti vanoda kutongotungidzwa, because sometimes we feel kuti jere is not enough. Vana vakati nenge tichitovafeedha vari mujere umu asi vatiradza kuti they are socially misfits or unfit. May you find healing and comfort. Hugs, sis. So much courage you have shown for coming forward publicly in order to denounce such characters in our society. May your husband be your pillar of strength through this difficult time with God's grace. Asindezve mushonga here naivedwe kutoisa effort yese iyoyo kutombotraya kumutsvaka munhu kumustoka, wotoona kuti paya pakaenda Mai Jeremiah nemurume wavo ka vanhu ava vakatozviona vakatoona kuti nhasi auya nemurume wake rega tigomutsvaka umwe musi.
imikani apa mabrains aya ndo anotoraramisa vanhu vari kuZimbabwe. Kana usina kuvhurwa account nemunhu ari kuSouth Africa or any other place unenge usiri monetized, saka unenge uchitoshandisa mabrand aya kuti usumuke. Vanhu voti tiri driving school, woti zvimwe ndapinda osvika kuya ubatwa chibharo. So sorry, I can't begin to imagine your pain, but please know that you are not alone. What happened to you is not your fault. You are loved, valued, and deeply supported. May God bring you healing and strength. Kune vamwe guys vakabatwa nevanhu ava. Please make sure kuti you come forward so that there is a strong case that is built against vanhu ava. King Solomon avadecida kushanda pamwechete nana Tafadzwa Chidawa vati ivo, this is heartbreaking zvaitika kuna Mai Jeremiah. I will have a meeting with my lawyer, the youngest advocate in Southern Africa, Prophet Advovo Joshua PMIC, and see kuti tovabatsira sei to get justice. So vato manyako King Solomon vari kutaura nelawyer ravo kuti zvese zvifambe zvakanaka. Vamwewo guys vari kutoti aiwa Mai Jeremiah maitireko zvinhu zvakadai, why couldn't you deal with this information uri kuseri uko pane kuti muzviwinze pasocial media? Iko zvino makuzofamba nestigma yekuti makabatwa chibharo. I actually feel like this comment is very insensitive. Vanofamba nestigma yekubatwa chibharo seiko? Saka vanhu vanofanira kuregererwa. These perpetrators should keep on doing things kuvanhu nekuti hanzi unotya victimization. No guys, no. Zvestigma zviya zvinhu zvakudhara zviya guys. So many people vari kutomwa mapiritsi depression anxiety nezvimwe zvakadaro. They are suffering in silence nekuti vakabatwa chibharo vakakona kutaura. We actually love her courage kuti vauya vakazvitaura pamberi penyika yese kuprotecta the other people. Kuri kunzi mune vanhu 50 mphone book umo. Some of these people are being stalked vakatomirikwa kuti maybe next ndi Madam Boss, maybe ndiloreni kuyo. Ko kana vakatozvitwa vanhu ava vakangodisaida kuti aiwa ina ndidi zvokunyadzisiwa vonotora dzavo vakanyarara. Guys, we need each other. This is a good move yavaita sori zvako Mai Jeremiah, asi munamato wangu ndewekuti vanhu vasazvishandise as a weapon kwauri since wabuda pachena kudai nezvokubatwa kwako chibharo. Uye tinotenda zvakare kuti vato vananya kubata vabatwa zvavo, tinotenda vachidawa nekushanda kwamaita. Asi pamunenge muchichinjana muchiti umwe achikwira umwe achidzika, hapana kana chinomboti tamu mumwoyo mako kana hana yako kana kutya. Ndokurumba chaikoko. Pazobatwa makoronyera aya ndo pavatanga kutaura kuda kuswitcha story kunge vanhu vanga vakawirirana kubhadharirana something. You were supposed to pay this girl. And so that agreement to pay me what?